nyoka ndobva yatizvo ndini Emerson, ava ndaamai ndovanobikira. Ndikashama muromo wangu ndikati inini ndini muridzi wenyoka iyi. Kuyo nyoka yacho ndakaiwana kupi? Nyoka ndobva yapindura ikati kwaChiyokoto. Ndikashama zvekare ndikati kwaChiyokoto kwenini ndakakuendawo rini, ndinokuzivawo here inini? Ndikachinzi murume wako. Inyoka yaipindura kudaro. Zvavari kusangana nazvo zvakataurwa nemhepo iyoyo ndizvo zvavari kusangana nazvo pakufamba kwavari kuita. Vachimukuda Felix kureva kwekuti pane nyaya yekunangana kuti matambudziko ari kusanganikwa nawo navaFelix Chimukuda ari kubva kumba kwavachimukuda vakuru. Changamire, tatumira nyaya iyi kwamuri, ndini mungaipedze, isu pedu taita kuti vanhu ava vayanane. Vanhu ava vanoda kuti vafambe sekutaura kwavaita kuti vanoda kufamba kuti tizive ari kukonzeresa matambudziko. Wenyu Sabhuku Maudzwa, foni nhamba ta. Saka amai ndimi mangara, saka yako ndichitaura kuti zvakafamba sei. Pamusoro ichangamira, pamusoro imakurukota mese nehama neshamwari. Inini musi wainge uri tiri pane munamato kwaBhanda. Saka takaendawo pamunamato ipapo. Yakakwana nguva yekudzudzwa madhimoni. Rakabata dhimoni romudzimai waFelix Chimukuda. Saka rabata dhimoni iroro rakanzi nemuprofita, nyoka ngaiende kuno muridzi wayene. Munhu anga akabatwa nedhimoni iri ndokubva akambaira achiuya pandanga ndiri ndokubva arara munyasi mangu. Ndokubva ndati ndobva ndati pamwe ndotadza kunyatsokuona, kana kuti atadza kunyatsokuona ndokubva ndasuduruka pandanga ndakagara. Ndobva ndagara parutivi zvekare. Ndobva zvanzi nomuprofita uye musasuduruke munzvimbo dzamakagara, rambai makagara imomo. Shuwa pana ndakagara pandauzosuduruka. Ndobva atizvo nyoka ngaiende kuno muridzi wayene. Mudzimai anga akabatwa nenyoka iyo ndobva auya munyasi mangu zvekare ndokubva arara. Ndobva ati muprofita uye imi mambo yachisumukai muchiuya pagiraundi. Ndobva ndanopfugama pagiraundi. Nyoka iyo ndobva yauya zvekare, ndobva yarara padhuze pangu ndakapfugama. Ndobva muprofita ati ndiwe yani? Nyoka ndobva yatizvo ndini Emerson, ava ndaamai ndovanobikira. Ndikashama muromo wangu ndikati inini ndini muridzi wenyoka iyi. Kuyo nyoka yacho ndakaiwana kupi? Nyoka ndobva yapindura ikati kwaChiyokoto. Ndikashama zvekare ndikati kwaChiyokoto kwenini ndakakuendawo rini, ndinokuzivawo here inini? Ndikachinzi murume wako. Inyoka yaipindura kudaro. Zvadaro ndati inini handina chandinomboziva pamusoro penyoka iyoyo. Muprofita akabvunza akati amai muri kuti kudii nenhau yenyoka iyi? Ndikati inini handina chandinomboziva pamusoro penyoka iyoyo, handinomboziva chinhu chinonzi nyoka muupenyu hwangu. Zvikachinzi nemuprofita nyoka ava amai vari kuramba. Zvikachinzi izvoni nenyoka ndiri kunyara. Zvadaro
inini ndakuda kuti ndienderere nokubvunza ndobva ndadzivisiwa kubvunza ndobva ndanzi nyararai. Mukaramba muchitaura tinogona kukuisai hoko kukuroverai hoko. Shuwa ndakanyarara ndikati azvisinei zvataurika izvo zvakakwana zvakadaro. Ndanyarara kudaro muprofita akatenderera choto kaviri. Atenderera choto ndokubva azogugudza huni ndokubva atora rasha rake rihombe rinogara pakati peruoko rwangu yandofa nditambanudzai ruoko rwenyu ndokubva aisa pakati pechitanda changu cheruoko rasha riye rakatsvuka moto ndobva nditi zvamai taurai zvamunoziva maringe nenyoka iyi. Ndikati inini panyoka iyi ndakabata rasha remoto riye kuruoko rwangu ndakati tambanudza kudai. Ndikati nani achanomboziva pamusoro penyoka iyoyo muupenyu hwangu handina kubva ndambochengeta chinhu chinonzi nyoka. Saka inini nhau yenyoka handiizive. Nyoka iyoyo ndaiende kuno muridzi waene pandinini kwete ndakabata kutaura kwandaita ikokoko ndakangobata rasha remoto riri mumaoko mangu ndobvati ndanyarara ndobvati kana mapedza chikandai moto dzorai moto kandai pamoto ipapo ndobva ndangokandawo rasha riye pamoto. Saka papandaitaura nhau iyi maererano nezvenyoka kuti handina chandoziva handina kuona kuti pamoto apa vanga vaisa demo nokuti ini ndandiri pabishi rokutaura maringe nezvemoto wandandabatiswa nenhau yenyoka yanga iri dhimoni iroro. Saka zvadaro ndakazongonzwa kuchiti mumwe chete murume ngaatore demo iri ranga riri pamupini warene anotema musau uyu. Saka ndokubva pasumuka mumwe murume okwana Chihumba give more Chihumba ndokubva atora demo ndobva anotema muti uye achitizvo tikuda kuvaka munamato kuti nyoka iyi idzokere kumuridzi waene. Ndikati zvakanaka zvakadaro. Shuwa give more atema demo riye harina kubatira pamuti ndokubva radonha. Ndobva zvanzi hazvina kuita torai demo zvekare mudzorere pamoto ndokubva ratorwa demo riye ndokuchidzorerwa futi pamoto ndofunga rakagara 30 minutes. Ndobva zvazonzi ngapasimuke murume mumwe chete akasimba atore demo iyi anotema pamuti apa harifanirwe kudonha. Kana achinge ratema pamuti risina kudonha munamato unenge waita pasina 4 days muchanzwa muridzi wenyoka iyi muchanzwa rufu muno munharaunda. Ndikati zvakanaka zvakadaro. Shuwa ndopakashaika murume akasimuka kuti anotema muti uye ndokubva asumuka muridzi wemukadzi anova Felix ndokuchibva ati inini ndakuchisumuka inini muridzi wemukadzi ndini ndino mudzimai ari kutambudzika uyu zvinhu izvi zvandinetsa kwandiri kufamba kwese ndo zvinhu zvandiri kubata izvozvi. Saka regedzei ndichitema ndega ninini. Shuwa ndokutora demo mukomana ndokubva anotema musau uye demo riye harina kudonha vakati zvaita. Saka zvadaro ndokubva vachiti nyoka ngaichienda. Imi mamai chidzokerai pamavakagara ndokubva ndadzoka ndobva ndanogara pandandakagara. Saka nyaya iyi ndokufamba kwayakaita ndopa ndikazotiwo ndaenda kumba ndikati zviri nani kuti nditsvage rubatsiro rwokuti tifambe kana dhimoni iri richibatiswa pane mumwe munhu achihuka rihukisiwe. Ndoda kuti nditsvage kuti titaurane tegani hatikwanise kunzwisisana. Saka ini ndikuda kuziva chokwadi chinyatsobuda pachena kuti shuwa ndini muridzi wenyoka iyi. Ndofunga ndokutaura kwangu ndapedza. Uyezve pamusoro pezvozvo ndaifanirwa nge ndakatsva ruoko rwangu asi handina kana pandikaita ronda kana panoratidza kuti pano pakatsva pakukurukura kwandaita hurukuro yangu ndainge ndakakurukura zvese izvozvo ndakabatiswa moto rasha rakanyatsa kutsvuka kuti piriri asi bhati handina kana pandakatsva maoko yangu kana panoratidza kuti pakamboita vanga reronda handina. Right, mukomana wanzwa nhoroondo yapiwa namaya tokupawo mukadzi kana ukati nemo kana zviri izvo uti ndizvozvo shuwa madzimai angu ndichibva kubasa ndichiuya wanga uri musi wa 27 December ndipo vakatanga kudonha tikubva tatozomhanya kudai tikubva tatsvagawo vakatibatsira. Saka zvanga zvakutongoramba zvichingoita zvichingodaro saka kukazouya muprofita kumusha uko zvandanichikumbira munogona kudzokera munhoroondo imwe chete yambotsanangurwa namai. Ini ndaida kuti mubvise zvavawedzera
Alright. Zvimwe zvese ndizvo asi ndiri kuramba izvi. Alright. Ya sure takasvika pachechi. Tasvika pachechi apa. Manzwa zvakanaka. Ndakuzwa. Pamazwa ataurwa naamai ava ndiri kuramba shoko rakati nerakati. Aiwa zvimwe zvese zvavataura ndizvo. Takutoenda mberi. Alright. Ndiri kuramba inini pavari kutaura kuti vakabatiswa rasha 30 minutes uyezve muprofita akataura achiti pachafiwa pasati papera mazuva kana 4. Rasha rakabatwa zvenguva yakareba sei? Vakangobatiswa rasha vachinzi amai muchokwadi here kuti aiwa nguva iwe waramba 30 minutes chisa uma minutes inogona kuita zve 2 minutes 2 minutes ndizvozvo handei pamberi pamwe pacho waramba right rashaka rakatongotorwa mumoto vachitambisa pamwe pandiri kuda kutaura ndekuti dhimoni iri rafamba raenda uku ndanga ndisingazivi kuti riri kuenda kupi. Saka ndakazengerotaura dhimoni rakubvunzwa kunzi ndiani uyu, iwe ndiwani, zvikanzi ndini Emerson. Emerson anova mwana kudzokorora ipapo usadzokorore pano pavasiya pandanga ndida kuti nditsinire. Saka zvadaro ndokubva vachinzi ivo iweyo amai chiuyai kupi mugwanza, wapinda mugwanza. Vapinda mugwanza mwemwe ndipo vakabvunza kunzi, ndipo vakanzi amai dhimoni iri munoriziva here nyoka iyi? Zvikanzi aina kwete handirizivi. Zvikanzi iwe nyoka vari kuramba kuti havakuziva. Zvikanzi nenyoka pano vanhu asi ndaamai. Zvikanzi alright iwewe akakutora ndiani? Zvikanzi varume vavo. Alright zvakuti varume vavo kose wazoti ava zvikanzi nedhimoni tinozivana. Zvadaro ini ndiri kunzwisisa kuti nyaya yauri kutaura kusikana kupesana naamai ndo chaizvo. Inini ndati pikisa mazwi yauri kuona ava kuisira asiwo kana kuti pane zvavasiya pavasiya hapana ko pavawedzera zvinova zvisina kuitika pachiitiko ichi. Inini pavawedzera ndopokuti vakati inini ndiri kufamba ndichibata nyaya iyi handina kudaro. Ndakati inini vanhu pavakadzima muprofita ndiani angatemere demoyo. Inini ndakabva ndati inini vanhu varamba vakagara, ndipo ndikati inini ndini ndiro mudzimai ari kuita ari kutambudzika zvaanonguva refu tichishungurudza vachimukuda pane zvataurwa panapa handitika umbowa wataunganidza sedare, handitika tine umbowa wataunganidza panapa sedare, wabva kuna amai ava newabva kuna sabhuku, handitika sabhuku patsamba yavo pabuda shoko rokuti ichokwadi dhimoni rataura zvakataurwa nedhimoni ndo zviri kubatwa navachimukuda pakufamba kwavari kuita. Ndisabhuku amai ava vati imimiwo zvechokwadi makataura kuti pari zvino so zviri kunzi zvamuri kufamba muchibata ndio zvakataura nedhimoni. Amai anhu pavazoti inini chandawira kudare kunoko ndechekuti ndionewo kuti shuwa dhimoni iri havana kuya kuti mimati varwe vataipa nenyaya. Ndinoda kuti inini changamire vanditi ndifambe ndinoti shuwa dhimoni iri kutaura ndini ndakatora here nekuti zvikunzi rakatorwa nemurume wangu kwachiyokoto but ndikunzi ndinoziva mukubata pane nyaya. Saka mimi mukati mimi zvandakanzi ndakazobata hazvisirizo zvandakazonzi makutendereza da nokuti umbowa muri kutaura kuti imi muri kunzi mukutofambawo muchibata zvakataura nedhimoni. Saka muri kuda here vakangana chokwadi ndikuda kufamba because mudzimai wangu ari kutambudzika. Right, chanda ndichida kubvunza ndechekuti iwewe naamai ava muri ani nani paukama hwenyu? Ava ndaamai mudzimai wababa munini munyikina wababa. Ava ndaamai mudzimai wabamunini wavo. Varume vavo vari kupa Amai vanefoni kutaura kuti muningina wababa wako munyikina wababa wako ndo amai vaka ndamai vaka ko mukadzi wako ari mudzimai wangu ari muningina wababa vavo avo varipo here varume vangu varipo
muchishona kuti muchidimu mukutotendereza ndama mingine kuti chiri chimina kapa tokoti ava ndama ya fusto mukadzi wako ari kweli auye pano imimi ichechi ipi yaitisa zvinizvi chechi ndo madzibaba mkochu ngochena yani akubatisa mashara pamwe pano pandaida kukubatsirai panyaya dzemachechi idzi chechi kwacho ikoko tinokuenda kuda kukuyambirai chenjerai kubatiswa magetsi nemaprofiti dhimoni pakufunda kwandakaita panyaya yekunamata ridzoserei pamuridzi ribate hama dzishedzwe ndo chinhu chekutanga hazvinyepere muridzi mukadzi wako takatodzokera kumashure panotunyaya turipo ipapo handikuzivei asi mukadzi wako iwe takadzoka kumashure vezvikuvabvunzanisa so vanotunyaya tikokusatidaidzana zvakanaka vanhu ivavo iye mukadzi wako mumwe chete nyakuroyiwa ndiye mumwe chete baba ndimi varume vavo uyaiwo iye nyakuroyiwa ndiye nyakubatiwa nedhimoni ipapo ndikuda kukubatsira vaprofiti ava tadzidza nekuona zvakawanda ende vanama ivova vazhinji vacho vane manyemwe munopesaniswa paukama shave ukanzwa zvichinzi baba vako vane shave taurira muprofiti kuti ngaribate pamuridzi kana kuti kwete titorei mwana mudiki wamunotoziva kuti hatombosiva nerondo idzi uyu batisa yapa rokurukurayo vachinzwa onayo vanotonyatsoona kuti handabatiwa shuwa kwete mukadzi mukuru akadai iye anotoziva kuti amai ava ndine garaji nawo rakati ndiyobatiwa nemhepo yacho ipapo naida kutanga ndakubatsira ndakadaro singapedzi nguva sezvo wakukura wega iwo taura kuti vakabatiswa marasha yanga yakatsvuka chaizvo unoziva kupisa kunoita moto hazvitori masekonds munhu asina kutsva kungodakete unobvatete mainge watokukura kuti apa kuti 2 minutes vakabatisa asi havana kutsva chikaziva mufungwa mako asina kutsva chii dai vakatsva zvaitaura chii kwauri sekusisaya kutsva kwavakaita zvikataura chii kwauri pamusoro chakamira inini panyaya yamuri kutaura inini ndanga ndakangogarawo ndati nyangwe zvako kana wanga wakamira kana wanga wakagara kana wanga wakubata ndati nokusaya kutsva kwavakaita chii chikauya mufungwa mako inini handina chakauya mufungwa mako hakuna chakauya mufungwa mako kodai vakatsva chii chikauya mufungwa mako unoziva kuti mutero wawakapirwa unoziva chinodzi mutero unoziva kuti oredi pamutero wacho wawakapirwa wachitadza kutsva maoko mumabvunza iyaya zvinotoratidza kuti vakatobuda pamutero zvinodaro hazvo asi chii izvi zvaitwa ndangakanga ndaenda kuno mudzimai wangu nedambudziko taure zviripo pari unotoziziva here kuti kubuda kwakaita vasina kutsva kwakanga kwatova mutero vakatobuda vakatorudza mutero ukuziziva here kuti nenyaya yekusaya kutsva hazvina kukupa chishamiso here kuti sei vasina kutsva ayo bwiraitidai so baba nai mamai imimi ndimi muri kubatiwa nedhimoni mune umbowo here hwekuziva kuti dhimoni raikubatai raitaura kuti kudi hamuna imimi naamai ava makagara kure nakure sei tautsai aiwa kaipai muenzaniso pane 100 meters pane 200 meters 500 imimi padambudziko renyu ramuri kutaura kuti mune dambudziko makafirwa nevana vangani mune vana vangani vari kupenga mune vana vangani vari kurwara asi manzwa andidika lasi neimwe nzira ndaifunga kuti itsika iyi kuti inyatsopera zvakanaka inyatsorohwa varidzi chaivo
ini ndaifunga kuti muprofita aida kusungwa. Tuda kupedza vaprofiti vetsika iyi. Nesu vacho tinotonamata oga hatichada. Vaprofiti zvavari kuita manje vari kupesanisa vanhu. Tinoda kuti muprofiti afana kusungwa, akasungwa toda kumutsvagira munhu anohukira. Chinonzi kuhuka mweya rega itikudze tinozviziva. Kungoshedza mhepo inoshanda naamai ava yogadzwa pamwe munhu tinomupa kuno kudai munhu asinei neukama nemunhu iyeye mhepo iyoyo yotaura imi mototeerera tokona amai ava. Ndo chinhu chekutanga icho chandaitombofungwa kuti zvakadaro zvinogona kutibatsira. Hatisi kuvarambira chinogona kuva chokwadi kudare kuno kutototsutsawo futi tatomututsawo futi muprofiti wache ndo chokwadi oye. Vanhu vakagarisana vanozivana hunhu tsika nemagariro. Ini ndaitokumbirisa kuti musazofa makazviedza zvenyu kuti mhepo iri kutaura apa utoti munhu yeye akabengenuka makamubvunza so imwe nguva akatofarisa anototaura kuti pandiri panobata chimhepo chinotaura zvakati zvaanenge achitoziva apa panogona kutoshaika mhepo iripo. Takabvunzwa panapa kuti muri kuzviziva here zvamaitaura vati havasi kuzviziva ko vari kuzotadza nei kutaudza imi vasingazivi chataura pamhepo yavo munotaudzana saka zvinogona kudaro imbishi inzwaika hatisi kuda kutaura takatenderera isu takaita sekuti hatina kunzwisisa hazvizi. Amai avo vaisa nyaya yavo kuti iongororwe mukutoiongorora in short baba vari kunanga amai ava ivo vane mukadzi wavo vari kunanga amai ava uroi nyaya iripo ava vari kuda kumbovaisa pasafe side vachitovakumbirira kudare kuti musavhariridze ndoda kuti chokwadi chacho chibude naivo vazogutsikana nokuti kutozogutsikana kwavo ava vane mubvunzo wekuti ko pamainditi ndini muridzi wenyoka maiti chii, pamaitemera demo maiti chii, pamaindibatisa bvunze maiti chii. Hatisi vana vadikika ndonyaya inamai haisi ndiyo here amai kupera kwenyaya vane mubvunzo iwoyo. Saka hatifanira kutomubudisa uyo toda kutoti atojekerwa kuti zvatori mhosva kana ava vakange nyaya iyoyi yakatovachenura uya nemhosva une mukadzi wake iye pachake uyu atipindura wega kati ungu toda kuti tifambe nawo kuzvidawo saka pamusoro makorokota ini ndanga ndisina kupedza kuikombera kwanaida kuenda nako oshokorero zvaitaka vaitaura vachitasungwa vakariwanza aida kuti ndizikombera kumashure maita henyu mapapedza kudhara. Ini ndanga ndichida wangu muchidimbu nyaya yagarisa iwewo inomudzimai wakoyo zviri pachena kuti zvaukaita ukatadza pasina kudenga isati zvainyaya kuna mambo. Hatiti kutaura kuti baba wako antu akaenda kwachiyokoto ndozvikutaura mweya wacho mweya wacho ndizvo nhasi uno mweya wayo wakaenda kuna mai ukusiya munhu adoenda kwachiyokoto ukupanzwa zvodurira kuti iweweka mukadzi wako manje dzari kupara imbishi zvikuru isitoziva kuti kana munhu achinge aberekwa nomubereki wake anonongedza uroi mubereki wake dewanga uri iwewe waidarawo kuna baba wako taipatsvaga kuti chii chiri kuitika pamberi pakuna baba wako zvino uyu wamurava akaoneka kuti ndandine mubvunzo kuno imwe wacho mukuda kuti pana baba vari kunzi vakaenda kwachiyokoto vacho varume ndinofanira kuti ndiri pacheke ndeava here kana kuti pane vasipo kati ndeava vari kunzi vakaenda kwachiyokoto zviri kunzi ava ndivo vakaenda kwachiyokoto. Saka nhasi uno mhepo yakuuya iri kubata amai ava yebva yati tinozivana toita sei chisiya baba akaita kuti ndatezvara angaende kurara pamakumbo ationa nyaya iripo futi pari kuenda kuseizvi kwatiriita tichiti hatisi kuti tiretserere kuti haipo kana tiripo. Saka muona kuti kufamba kune nidi chete. Inini pandiri panapa ndikanzi ndiri muprofita ndikati torai bvunze chero ndabatisa bvunze muno mwedhani dhimoni kana kuti hano anotsva kunyepa asi tiri pakuti ini handisi kuda kuti ndipe mhosva muprofita kana kumununura asi iye kana ipapo akataurawo kuti batai bvunze amai havana kutsandisa. Saka utaura kuti munyaya yake muprofita ende kushanda kwake kune kamwe kasimbawo kanako katisina isiso
Ise unachangamsha. Ise unachangamsha nyaya hii. Bati pane ava baba vanga vakasimudza ropa ndaona vanogona kusara imimi muriani vana ivo mukoma avo amekuru ava ndi baba ava ndama ndine masoni watanga taona zvakuti masoni ava ndiwa manyashu emasoni angachitawana kutanza akaziite emasoni kutanza angachiti emasoni azotanza ava ndiwa mai vake ndini emasoni wacho shuwa na amekuru avo nangoma avo kwapesana karibu chokwadi ndimoni shuwa pakubata pacheti pamnandi shuwa takabata kuti ndimoni shuwa takataura shuwa kuti ndine masoni ava ndamai vangu emasoni wacho ndimi emasoni wacho ndimi zvakatondishukona kusikuti masoni urikubata pandini zvokusukunzi ti Taulitsa. ivako zvakatonetsa kuti emasoni wacho nandini kuti mona chona uri kudi kubata pandiri nini emasoni wacho ndichienda kuna mai vangu pakunzi anzi ava ndiva mai vangu anzi ndakabva kwachokoto ndimonechita tichitaura ndo mashoko yangu right ndoda kumbobvunza kuti amai ava maendere avakaita kuna amai avakaenda sei vakaenda vaikambaira vaita zvokweva nodumba vakatotenderera choto svika vakatinha kuenda unana makanga vakagara ndobva kwedu uku takatozviitawo takatoti mhepo yoyi ngaibve ngaiuye apa muprofita aigona akabva asecha akati hana iuya ipinde dhimoni asi dai mandipa inopinda takati ngavauye vakauya shuwa dhimoni rakatotaura izvo zvinezvo zvinobuda manje zvinobuditsa anza kwete apa inini ndiri kuti pari zvino apa timboramba yako pamusoro ichangamiri nedari changamiri nyaya yamo kumenyese makurukota tamboza mubvunza zvaizvo zvinotitungamirira kuti tikomberese kana takusire michangamiri kuchikombera nyaya aita regai nditi handina kuziva chirwere chanzi amai vanacho chekudonha kuti ipfari here chii zvinoita kuti ndinatozivawo baba munganitsanangurire kuti kudonha kwaita chirwere cherudzi chepfari here kana kuti tingori kana vangori vangodonha kana zvinofamba sei kudonha kwacho zvakamira sei vakadonha zvezvi vanobva vatoti zi maziso bva yatoti vindu negre saka mukavakwiza sauti kana kuti mukakwiza sauti kana kuti mukavanamatira paipai ndopavanotozoti chitanga kutaura chimweya ichocho hadzisipari chimweya chinenge changopotera nguva iyoyo vangoti zika muchete ende havasi ndo vatanga kuita chiitiko ichochi mumusha kuna amai guru vangu mukadzi womukoma akaita futi chiitiko chipi ichochi mumusha saka regai nditi mukana uno ndaifundidzwa kuti mbowa panguva yekuti vanhu vanhu vakafamba kuti pachene pajeke because kana vasiri vekutanga zvakatomboitwa futi mumumusha zvinofanira kuti mumusha munofanira kuti mugadzirizwe makasununga here baba kuti mufambe ndati imimi makasununguka here da kuti mufambe akatoti ndakupai munouya kudare kwedu kuofisi kwedu tobatsiridzana nemi tine vakawanda kutabatsira tinoona kuti vaviri kana vatatu vakatokwana kutoti endaiuko muchinzwa tsanangudzo semhuri tokunyorera tsamba yatinodhinda yatinenge takutendera kuti mufambe semhuri nese makaenda pekutanga munotanga manzwa tsanangudzo kana dzakapotsa pana amai ava musabva matanga zvaita munombotanga maita fumbe chitu pamwe zobva dzachinja dzabata kuti pana amai pata kuti endai patatu ndinatogutsikana zvichiwa tsanangudzo dzatapiwa idzi ndedzechokwadi asi nozokupai mapurisa edu kana mumwe chete wamunofamba naye ndiye achazvachitsanangurira kuti kwatafambawo pataenda pekutanga hanzi chitsanangudzo pekutanga pechipiri pechitatu tosizokombera nyaya yedu zvikunzwika saka rongai zuva ramunouya kana mune vamwe vamunofunga vamunoziva kuti tine akati kwakati zvakakosha izvi asi vachiri kubatsira dzimweni dzenguva vatotoya vasingazivi kuti vari kuenda kupi zvinogona kuti musi umwe chete kana mune chekufambisa mune tsoka dzekufambisa munoti nhasi maenda kwakati mabhaipapo maenda kwakati karatoka zuva katatu kanengatokwana matobatsirwa zvikunzwika saka rongai zuva ramunouya zvonzva totobata mumani chipiri chitatu tsvakai zuva ramunouya semhuri tokubatsiridzai kuti nyaya yoitwa amai vachenunga ndikunzwika mai ndokumbira kubvunza sangano
kuti amene patete chifamba ndichikumbirawo kuti namai vava kuti zvinyatsondijekerawo zvekare inini vanogona kusabata nezvangu chichipa vanofamba sezvazvedzinza ndichikumbirawo kuti shave irorero ndibatsirwa rihukiwe kuti zvinyatsofamba kwatikutara kwacho makafamba zvibude pachena asi hama dzenyu dzinofanira kuziva kuti makufamba. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.